Tichkach Mtv inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach Mtv, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach Mtv tinodzifambira. Kutaura pane wafichirudzi mudzimu unotarisa pasi uroika. Kana uri mwana wemumusha wakauraiwa unotadza kutarisana nehama dzako pakuti kudi ingwani dzimwe ngozi dziri kubuda panapa dzeuroi wakaiwa uri kutaura wani ndende koive korododo ndokuita sei. Inini wacho ndogona kutotemerwa uroi pandiri pana isingazivi. Hachisi chinhu chinoitwa munhu uchida nekuziva. Kana dai tikadaidzira pamusangano kuti ada uroi hwangani, pana vanobvura kuhuda hwekuuraya vamwe. Pamwe tinowana 2 muwadhi kana kuti 6. Asi munhu wese hapana unoda masoja akashinga. Tichkach TV, inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB wasubscribe futi kana wangofaiwa Bati wari mumisha yevanhu wari pezi red handed. Wasina kupfeka. Nekuti kune waitaura kuti hakuna waroi. Zvino awa wakubatiwa red handed yawa. Tichada kunzwa futi kuti tishati chifuti. Saka dzidziso yataikurukura iya tichitaura kuti Mwari vakutonga vega. Wari pasi wakutonga vega. Kubuditsa mabasa edu akasiyana-siyana akuitwa pasi pezuva. Saka dziri kutodhibhaka chitodhibhai muende. Nekuti mumashure umu tichaseka dzinotera takagara mutumatombo kuti onai handitoba vamwe wacho kunakidza kwawo ndiye kumachechi kutobvunza kuti mabasa makatori kuti tukanzi kuchechi. Kuonde vhali takambosangana nevamwe wekutenda kuwatsvene kwai ndiko ndakatora tanyara tikamboti pamwe manyimbo pamwe kunga kunyepa kwachigodora kuno kuti tichashaya futi tichawabata futi yekumachechi tichawabata futi ndibodi kuchechi bvunza inini kana ndibvunza bazongutorere matosangana nazvo munhu. Saka tiri kuti ngatiende kuimba yaMwari tiri watsvene ndizvo. Kana tine mamwe matambudziko udai pachena kuti kuenda kwandakaita kuchechi ndandikutiza nyaya yengozi handizvoba ndiri kutiza uroi wanhu waMwari ndizvo. Tibatsirei, tinawo maheavy gear anotibatsira pakugadzirisa nyaya dzeuroi dzechii, tinoda kubatsirana. Chinhu chinonzi uroi inini wacho ndogona kutotemerwa uroi pandiri pana isingazivi. Hachisi chinhu chinoitwa munhu uchida nekuziva. Kana dai tikadaidzira pamusangano kuti ada uroi hwangani, pana vanobvura kuhuda hwekuuraya vamwe. Pamwe tinowana 2 muwadhi kana kuti 6. Asi munhu wese hapana unoda uroiba. Handizvoba. Tinotenda ndauya kuti tipedzise dare redu nebasa ratakakumikidza kuti tizonobatsirana mumusha uno rakatsanangudzwa kumatare ndizvoka. Muchatondera zvamakaudzwa? Muchatondera here zvamakaudzwa? ya aiwazve waridziwe bhendi dairaika hamusundidaira zvakanaka asi makabatwa kani bambo muta dzonyatsotaura magirazi asi makambonzi mbicha ndandisipobaini zvino wakanga uripo ngewanga aimbotaura kweonesa neti pakazomunoda kuitwa sei? Good. Ndichitarisa maminutes enyu ndakaitawo zvandakaita. Nekuti ukonga wakaenda kuvanhu kaunofanira kutarisa kuti kuda mushonga upi neupi kuitira kuti ndikwanise kuendeyo. Handizvoba? Nguzoenda neparasite iko kuruda wemadzenga. Iko kune madzenga.
zobudi ndizvo nauye nyaka ubatwa kuti dzinza renyu haritenderwe kuromba 1 ende dzinza renyu ndine ukanganisi hwaitwa kubudikidza nekubata-bata zvichireva kuti wabata nzira isingadiwi mumusha kana kuti murudzi ndizvo rikanzi rinoda wakiridzo yekubatanidza mhuri iyi kuti ite chinhu chipi chimwe chete handizvo yosiya yaane dare rekuti chaona umwe ngatitaurirane ari Mariya atambudzika kumurume dare ngaritaurwe torigara pasi semhuri torifambisa tiri pamwe semhuri ndiyo dzidziso yakatanga kubuda kudare zvichireva kuti dzinza renyu ruruda batanidzo kubva pamafambiro anga akuitika kuti maidhenzi wanga wakuendawo wega baba wasara wachiendawo wega nemhuri yavo baba wajabhisi wari kungoendawo wega nemhuri yavo newazukuru wavo sekuru wasara wegawo newazukuru wavo tanzi tisadaroba ngatibatanei nemhuri dzedzinza tiite chinhu chipi mhuri inonzi yakanga yatiza chiwano yamhanya kumapostori asi yamhanya kumapostori kwacho kuenda vanhu wanga waenda asi kuri kungoswinya hakuri kogarikaba kuri kuita upenyu hwegudo tiparagara rinokwenya rikanetsa rinosimuka rikashaya zvekuita rokwira muti rikashaya zvekuita rinobate pasi unonzi upenyu hwegudo harigarisiki ndidzo hondo dzakusangana nevana idzi tonobata kuanasikana uku kwaita futi hondo anasikana akuita anapinduka kuenda nekudzoka aenda nekatundu asvika Harare aiwa change gedi chakohwa chipinge tamandai mabheka rakudzoka bhazi riye ndiro futi nemukwende uya futi mbimbiriri risvike chakohwa rachenja Harare Mutare chipinge Rusape Harare vakoma kuzorora upfa ripfa riunzirwa namakanika ribhunwa kuti dzokera murodhi kaniwe iya nhamo yevanasikana vedu vari kusangana nematare iyaya vachisangana futi nemhepo dzekurarwa nekungoshandiswa mukati memusha pavanopfugama pese vakunzi iwe uri mukadzi wechinhu iwe une mhepo yechirume iwe une mhepo yehuroyi iwe une mhepo yewe akazoti hadzichaperi ndiri kunyepa here wanangu uyo mushonga wenyu ndarongedzera aiwa pamuchapinda mubhodho racho metse kamani zida kuti kana mapedzawo wanosarawo waitsvagawo wakwamba wakambounzawo ng'ombe 3 4 5 so panotedzana nakuona ng'ombe bapanapa pakambouyawo 2 kombouyawo 2 zvikambodaro inotibatsira tezvarari kuminamina kwazvo pano asi dai pandoitawo 2 zobereka-berekawo mafuro arimo mugomomo zviri naniwo zvotibatsira dai kuungana kwatakaita makambourayirwawo kamwe kuti ngatimbodyewo mari yadhoka kana kambudzi yako handizvo tida kutenda mambo Marange vakatendera kuti mubatsirwe toita headman mambo chigodora kwete Marange nomuripisai muno ndatadza mambo ngondoziwa offside mbora ingoonekazve iyi ndiyo ingobvi offside ngobvidzokera kumasure mambo chigodora ndizvoka tida kuatenda nyangwe imimi vana vavo wape ruremekedzo rwavo havasi wese madzimambo vanochitenda kuti batsirwai wanangu uye mukaona paya paona kuti fambai sedzinza vanenge vachiedza kuti mubatani handizvo nyaya dzaakunetsa kutonga kumadzimambo so dzadze kusabatana kwemusha mambo paanotumawo nezvikonzi zvavo kuti uyai tinzwe mwari kuti chechi yanonamata yebhuruu inonditi handiwiba ikoko umwe akati mwari wangu andonamata handiyeba umwe akati mazoenda kwanhingi mune madhiri ikweyo hatina madhiri atinoita nevanhu chatinochemera kuti mapona here ing'anga ngani dzatingawerenga kana dzamuri kuonawo dziri kubatanidza madzinza sezvizvi tiri kuedza kusiya tawaka ukama kuti batanai handizvoba mukarega kubatana uyo akaenda kwasitori akotora akukandira iwewe wakuendawo kwandunge watora wakukandira uyo waendawo kwamadhamura akukandira uyo aendawo Mozambique akukandira
chiro kuti pa 1 2 3 4 makandirana pa 4 wenyu mamisa iri amuri kukandirana hazvisi zvombo zvidikiba musha wakutoswinyiwa kuzokudza kuti paya shamwari wakakanda bhazuka rakaenda bharaoro wauyo bhafa ukati maoko angu akachena kuti pawakaliridza uchinza kuti ngindi uko wakati yagona basa go back to center yagona basa pati mweya uya wauya pamwe chamuri kurwirirana ka haana kutochiziwawo dai wangu akamudaidzawo kuti muning'ina ine ndikunetsana nababa Rozi ngenyaya yekuti haana chaari kuziva nekuti bara riya rikabhaunza rinorowa asina mhosva nekuti haridzoki kuenda koridza kwachirembaba chiremba anototuma kuti chamaningano wapotsa ikoko dhaura ikoko ropa ikoko kwete kuno handizvoba saka nyaya dzakafanana neidzodzidzi ndinenge ndichida rudo ende iyemi makwanisa kutsika padare rachiremba ivai vanhu vakashanduka vakasiyana nenhubu dzinoramba kubatana nokuti kusabatana kune nzira idzi mbiri pane kusabatana kwekutiza mbada yako yaunayo 1 nekwekusabatana kwehutsinye neuroyi 2 asi namba 1 yacho ukaona uri kuramba kubatana mumatare edu inhubu ngekuti sisi kutadza hatimboite kubhabhadzira but ingondobvugara tafumura ukaona anofamba ari kundiwenga handiendi panisina kudaidzwa ini asi ukaona ari kuopoza pamusangano nepa tarisai mabasa emunhuyo mungondoaona ngekuti ini ndingotobereka muchinjikwa werudo kuti batanai teedzai tsika dzenyu bvunzai wakuru wenyu wakupei gwara handizvo handisi kuti bvunzai baba wangu bainini ndikuti garai pasina wakuru wenyu wakupei chii saka ndashaichapata iwobva wati neniwe takanara kudai so une soko ariripo mambo handipotiba ataurirei chinodzidzisa mambo ndo chandikudzidzisa nhasi batanai handiti mambo wakati fambai asi wakati batanai mufambire papi handizvo nhasi wanhu waya wabatana wafamba iwe wakuramba kuya padare ramambo riya anhu akadai nyorai pasi mambo paanototoka ienda kwamambo munombotiwo aiwa kana usina wedzinza rakoba imbodzokerawo gare ngenda kushori dare ramambo handisini ndikuunganidza muridzi tofana tombokama nderenyu imimi mambo handiti ndosaka muri pano matosiya kumba kwenyu nemisha yenyu kuti muone kuti vana tabatsirana here kuitira mangwana kuti muzoti aiwa paipai takambodai zvakagumina zvarambira apa todii handizvo kana mukandaidza kuti paipai chiremba giya reda rinochinja zvakanaka 4 ndiwo achinja asi 6 magiya haana kupinda todii tuzoti aiwa apa tafamba ngatiite rakati nenakati zvino wakati tsvedzuri kumba kwako bva kuti ndiri mukristu watsvene wacho tazowaona kupimi watsvene awa dai wari watsvene wacho rumhanya nemabhazi ba zvino utsvene wacho uripidzo tundokanga unyimo neminwe tetse pamberi nekubatana namadzinza menyu chinonzi Mwari rudo kana usina rudo hapana Mwari tawirirana manyimbo here wari kufara haleluya amen nimwe nyenda usiyanda kudza pana chinhu chandafarira mudzinza menyu ndaona washaruka wakati kure yava 1 2 3 4 ndaona kunge 4 wakuru gogo avo ari apa ava 5 pamwe gogo watsvuka vari kumashure avo 6 ndizvoka makatokomborerwa muchini wakuru wamuinawo manzwa here wanangu wabvunzei mishonga yemisana yawanoziva nemiti yavaidya ndizvo musununge kudya miti mazwa here wanangu ngawakudze itai chisepe nawo musamhanye kuti chavatiudza huroi vanovhara zvipo zvavo kudai hani mazwa vasara nemazuva mashoma vakurongedza kuita sei ndizvoka tosara here tisina zivo kana maudzwa sekugara kwamakaita ngatimboti komiti yemhuri so handizvo
Sekuru otudzwa kuti taichera muti uyu neuyu neuyu, imwai vanangu mochera miti yenyu muchidya muchimwa muchisimba, handizvo benefit yenyu, inhaka yenyu. Zvamunoudzwa kwanzi musaheba miti, yakazoshata, ndio manyepo takarasiswa ladha redu ranga rakasimba kuti titeedze ladha raana nhingi. Muruzwa wanyangara chinyimuti uyu ndiwo waidya wana sekuru auna nhasi mutsana wakachatogwinya uyu. Ife mazhinji jongo uya ashurunera 3 rounds uyu. Ife kuda kuti kekerekete apashana ba. Toto chokwadika pamberi pamwana wamwana. Saka kungoudzwa na sekuru wedu topangidzwa iyi yakatozana imwe yacho ndiri kuona munomu. Magwenya kwenya yacho ari munomu aya. Hobho yakatikomberedza. Ochera wese akombotoromwa. Dambudziko bvanzi auchaendi kudenga ba. Iye Mwari arudiridzira miti yesadza rinoonekwa asi miti yaMwari irioneka. Ndingoreurira ndaa yangu. Pakauya COVID munhu wese akamhanya nezumbani nevafundisi. Hapana wakasara baimwe. Matige miti yedu. Tsangamidzi dzakapera, mabhazi panzvimbo yekuenda anotakura mabhakiti emagwere, makeria waiona zumbani, masaki esanga nezumbani. Kutonga kwaMwari uko handizvoba. Saka mishonga ndeyedu kuti tidye tigute. Manzwa here makusenega chiguchu chedu wiri ashina basa mukomana musikana izvozvo izvo vana vadiki kuda kudai mutsana kundotsakura kubva kusvika yowe maine kani yowe mai mutsana ichana waendepi imwambuka ingobvi mbanza mwiri pashimanyika ha mingurawe ngaihiwe mirumanyama ngaihiwe ina iya ndiri kuona iyi. Ona mai, iyo miti nduru ndenyinyi ona mai iyo. Saka tiri kuti ane ruzivo ngape umwe ruzivo. Ngasanyime ba ndizvo here wakomana. Handizvo here wakomana. Ane ruzivo ngape ochi? Ngape umwe ruzivo. Dore bashija tere. Ai dore bashija. Ichakangwarira icho. Right. Muchera midzi yacho. Makwati akisa. Pa 3 days cup. No boilisa. 3 days. Unongodzisa bichana. Kana ngoisa mvura wega. Cup. Unosuka. Simbisa. Zvetse. Ndopedza shona. Ini moyo wangu munoziva chii? Ndinotonzwa kubatsira. Munoziva chii vana vedu vana mukomana namai? Ndikutofungidzira kuti dai pamwe taitenderwa taitoita subject yokufanira kudzidzisa vanhu. Andi ruzivo urwu tikaramba takaruvharira kuti andigoni kukavha nyika. Ndinokona Zimbabwe kona tukona. But atodzidzaka chitoita utomwe ona experience. Ukatona zviri kukuitira taurirawo umwe ma 2 3 4 10 15 katoka group handizvoba. Batsirikai mupone. Handizvo. Pane kuti ubvise 1000. Ndakupa ruzivo shandisa. Taurira naye. Tinotenda. Maita basa. Mati wana baba. Mwana baba munozondoona zvipaka around corner pichana. Ndikasiya mambo ndikasiya ndaudzawo kuno 2 miti ndizvoka? Yako yana yakomana. Dani. Asara asingaime nake. Aya bo. Zvake. Ndakuimbisa iki. Mataura. Danyangadza. Yes! Hey!
Zvakanaka. Muri bwino. Zvakanaka. Tadisika. Mambo muri bwino mambo. Yakanaka. Ndiri bwino mambo. Bendiri. Tani mambo. Tinofara. Tikundonamata kuti imwepo. Namadzimu yepansi dai yaita kuti musimbe. Nda mabasa muchabatiswa makuru. Anopisa, anotonhora, anovava, anonhuwa. Zvese zvichauya mumaoko mamambo. Ndinozvigamuchira zvese. Ndiko kubvi mambo. Anatungamira vanhu vasvinu mabenzi vanhu kwavo zvense kusangana nazvo. Asi pamberi nebasa kuloiwa chaiko haachimbomirani. Tiri kukana hondo yekuti wanoroya awa nemabasa ngazvibude pachena. Wana wenyu wachene awa. Pirikado. Dai pano wakomana. Ndizvo? Takataurirana mukati mematare. Mushamenyu mune hondo yeubatwa ndizvo ka? Mazviro kwacho munoda kuti mucheneswe. Asi ndikageza imimi mega mauya. Muchisiya tupwere tudiki twasara kudzimba. Ai wabasirwa imese. Handizvoba. Zvakanaka kuti nditsike tsoka dzangu ikoko kugoni kwenyu. Kuita kuti mukwanise kubatsirika kuti mugare zvakanaka. Ndizvo ere wakomana? Ndizvo. Ndinozviziva kuti nguva yaida kuti dai ndatsika dole umwe asi handichazvigoni. Basa rawanda. Waripo ngatigezane. Waripo ngatibatsirane. Tikwanise kuyambuka. Ndizvo ere? Ndizvo ere wakomana? Wari kufara mururuto. Anongobva muri kungoimba oba kuti adzasvika sabwira tikanga takamirira. Ndine urombo takanonoka kubwera nekuda kwebasa. Mukanzwa pasi rese dzinza rakamirira ndimi. Asi ndinoda kutenda rudo. Nyangwa zvazvo pamakasimudza matare. Pane wakanga wasimudza hondo yekuti munofanira kufiwa. Muno maida kufiwa neaccident. Yaifanira kukuya vanhu 67. Nekuti kune wanga uri kudhonzera kumashure wachipika mhiko wachisimudza tsoko. Yemeni. Aiwashi. Ndakaramba kati aiwashi. Hamunyari kuti muri yafumurire ichokwadi. Saka mode kwakudubura. Masimbi ndiwo anofanwa akwari. Nonyeba. Ndeupi akakwara rutaro kuti ini ndakakwara. Aiwa ndeupi. Makakudubuka mumotikari munonhu wangani wedzinza. Mami newangani 7. Ndakaramba kuti hakuna abva pano unodonhedzero papasi handidi. Hatikundwi ngeuroyi. Pa7 wese wapenyu. Pane wakashoka. Pane wadimbuka. Ndambodzomberera mumaoko. Asi ndakanga ndakuudzaika kuti kumba kwenyu kune hondoka. Yamatanga isimba ikandakakuudzaika. Muri kufudzwa kaimu. Maifanira kunge makadonha muri kubva kwachiremba namambo. Ndakaramba kuti hakuna unodonha namambo ba. Tsaona ichaitika asi hakuna kwainoenda. Izita basi. Kuti mundofarewo kuti takamboita. Asi mwakudubura chamagona hapana. Wakaswera wachiti ndisauye uno. Wanaenda nekunzi Nhombo, wanaenda kupi. Ndasauye ba wachipeperutsa rota mudenga wachiti. Ndikati ndichauya panenge ndakuda. Hazvina mhosva. Zvaitipa mutsauko wekuti madhongi kumadhongi, mombe kumombe. Saka ife ng'ombe tasara. Togezana takasununguka. Madhongi hapana, dhongi halidi mvura. Unachibva chinatishumba icho. Ndikunyepa ere wabeni? Ndikunyepa ere shamwari? Ana kutaura nyaya tsaona kuti wakoyo ine tsaona wakomana. Ana kutaura? Ndakataura ka? Asi yanga yakanzi yaifanira kukurowa muchibva kupi?
ndokuti kunosuda kuti mufumule chokwadi chichibude panyi. Saka zvinani basa reseba izvo zvichishandei. Zvino tiri kubvisa uroyi kuna tenzi ngavagare nawo kwamuri hausviki ngavaiwe nembwa dzawo dzikaita nzara ngadzihe iwo sitapedza basi. Zvakanaka wakomana, ndichakubatsirai. Chiremba, muringa ibikwe yobva yagezeswa. Murikuzwa ndizivi kuti kune muti wemuchakata here kuno. Iriko muchakata. Muchazovapa bute rangu woenda pamuti wemuchakata. Bute iri wanosanganisa nenjere. Nozovaudza zvavanotaurira ipapo. Kukumbirira matare nemabasa aya. Ndizvo ka? Pamuchagezeswa mugezeswe mucheni. Tawirirana. Takataura nemi kuti pandichauya kumba kwenyu inguva yakunge totaurirane chokwadi kuti tisunungurane. Ndizvo anotida kukana besi takatida kusunungurana. Nhubu dziri mukati menyu dzaifurira vamwe nyai takadzipa nguva yekuti ngadzi mukaka kwawo kirimu kwayo. Dzikati achatombouyi bechu munamuona hauyi. Tikati ehoi mwakaramba makalindira basi. Dzamara ndasvika. Ende hakuna kana norambwa kumurume. Munotodzoka muchitambirwa nearume venyu akwasha mwachitouye uno achiti mapapi. Hakuna unorambwa, ndaramba. Hakuna unoramba. Ndinotora kuti nzwe mhinduro metse maenda kana ane kwanetsa mondiudza kuti kuna kuri kushupa. Ndondokuudze zvekuita ndiri ikweyo. Manhero acho kana kuti uye kumbayo ndosvika vhu. Unondoona muhope kuti ndasvika. Handizve. Tauda kuti mubikwe. Pana une mubvunzo nechichembo tisati akupinda kubhodo. Vamwe vana vakasara uko vana vapo kugeza. Kutozofamba nemhuri kuya naye kuno unenge wabvunza mubvunzo wakanaka kuti wazvitako shanga. Handina dambudziko nazvo. Muchatora mvura kana mapinda mumabhodho enyu nemagezeso munotakura mvura yamunotakurira. Kuona wari kure wari kunze kwenyika South Africa pamwe ari kure munomukandira mari yesirivha mumvura muya. Handizvoba mogeza muchitaurira nezvake. Ndizvoka tawirirana. Wane hama dziri pano wanotakura mvura unowapawo mvura idzodzo odini ogeza. Tawirirana irapo. Waita basa nemubvunzo wako chikomana. Nesove ananya kwambo. Anaiti umba. Ewa kwambo. Munodati ndibate newana wakwambo here pamwe murumenyu anenge asingadiba. Munotanga mataurirana naye momukumbira ndadzinza handiri nyumba. Munotaurirana kwete kusvike kuita chisimbaba kuti ndatouya izvozvi so ndakutogezana apa. Ndokumbira uyu anzi ngewekugezesa unodzingawo mamhepo. Saka tandokumbirirawo kuti kana zvichiitawo wana wedu kana matitenderawo kuti wageze toti wageze. Kana musina udaba hazvina hazvo chinyi murudo. Handizvo nekuti ndewe mamhepo. Handi yekuroya ba ndewe mamhepo. Kuona nenyora dziri mumamwiri mumu kuti dzipere wakoma. Warimo wane nyora munazo? Zirimo. Wechidiki. Kune wechidiki wakubatwa nyora iyo. Nyora.
Kuda ipabarika uvi yeyu. Arudyawe wamwe yeyu. Yeyu. Ya. Uyo ziri kumangara. Simuka uye. Iwe ziri kumangara ivi. Na uye nyora iri kutaurwa yataurwa pamusoro paupenyu. Ndikonyeka. Zvekuti zvakutokushaisa mufaro pamusha wako. Kana kuti uchasunungepi wamwe pakandoita tsaona pakafiwa kana pakadini wakutoti ndiniwe. Ndiri kunyepa iri mwana. Akusukuda kwako. Ngoitika mukusaziva. Asi nhau yako iwewe haina kutanga nasi. Pakatanga kutorirwa zvipfeko. Watorirwa zvipfeko. Ndo pakatanga ushereketwa kushandiswa kwako. Kusvika ukatanga kunge wakusangana nematare ekuti wairota uchipinzwa mumihomba. Pamwe pacho uchirota uchirwisana nehama. Kusvikira ezvinezvi dzakutodudza pachena kuti wakutorota murudyiswa nyama. Ende wakutoziva kuti pasondo nhingi nanhingi unofanira kutorota ndinawo basi. Ya timu yakutokudaidza uchida usingadi. Nhau iyoyo yakuitika pamusoro paupenyu. Ndinonyepa iri mwana. Nokuti sakarorwa kwa Jackson mumusha wakarorwa mune nyaya, asi nyaya iyi mune nhau mbiri. Ndichiterekedza ndiri kure kuno ndichinorowa kupinda muMozambique. Ndiri kupiwa murandakadzi anenge mushawa, asi murandakadzi uyu ari mutsvuku kudai. Asaita mutsvuku ndaona achinoita seosungirwe hwinjiri kana kuti toti tumabhengoroso. Ndiani wako? Amweni. Arowa kuMozambique uri panapa. Ndaona paunofamba tsoka dzako dzese munoramba muchinokwikana kudai. Masvikira kuwengana cheko kuti unge munotorerana murume asi hapana murume wamunotorerana. Asi panoramba pachitaurwa pakataurwa chakaipa zvikanzi ndiwe. Kusvikira pakumbobudisa matare ekuti aiwe unofanira kubva mukati memusha. Asi mhaka chaiyo kuti bude pachena yekunzi yaunobvira mumusha inoshayikwa. Yobva yosvika zvakuteerana nekuti wana so. Asi chandinetsa mumba mewana wako mune urwere hunoshamisa. Mwana unomuka achimimina achiti icho achinokumwa, anokanuka kutobuda panze. Motomubata atofamba panze. Kumubata afamba 20 meters. Mozomubata muchinoti mwana utopumuka kuenda, atuziwa kwari kuenda ba ocha iripo paumba pako. Ndikuchira kuziva kuti agora noitumidza zita rekuti kudini. Ndikunyepa ere baba. Asi kumunhu uyu ka iye unoti ndine gamba rinobudirwa. Ameno mudzimu wanoti ndine mudzimu wanoti ndinobudirwa kuti gamba remuchakada kuti chi handichachizivi. Asi ndatsvaga wana baba wedzinza rawakarorwa. Ana baba anoita seapera unzi go. Mosare mimi akadzi. Kuno mwana unoita seakafire kusango aende kunoshawa so baita seunonzi kumigodhiko kwarwara kudai watofa hafa. Dende mara unoridziwa chiko chinombomberwa pakumbiriri peumba penyu so nepamuti umwe ndinopiwa pamuti wanatizvanyi chii chinomberwa
Iria vai nokuti ndiri kupiwa dendemaro ndopiwa ekaumba so kali kunoiswe kurutii konzika mbaka kanofane kuomberwa kachingoomberwa amene zvaanombere munenge muiomberei ite haiye mudzimu anonge akaripaurana ati awiwa idzimu anototireye mudzimu arikatibati pamwecha hazvina mhaka ndazvizwa asi pachikuru musha wenyu wakaremerwa ende musha wenyu une hondo musha wenyu. Aiwa, ngatisiyere kuMozambique timbobateye kuno, asi rimwe gore muchazoti itike zvinoitika, ngekuti pane vanasikana vanenge 2 vari kuramba vachienda vachidzoka vachienda vachidzoka vachienda vachidzoka. Ipapapo pane secret iri pavana ipapapo pane chimbambaire chinoda kudhuka chichaita kuti musha wese unomboita kunga wapumhana so wozopedza wodai, nekuti pamashure apa paimba inonzi timboendesane kumiteyo yakagumira munzira hazvinonyatsi kuende mberi, amwe akanogwide banda, amwe akanobatwa nemhosva. Gadzirisai hapana, asi hamuna makore 4-5 muchaita rwendo rwamuchaita rwekunobhadhare magamba akatorwe mukati memusha. Zvino nereza rawaya naro kunoreza munayo nyowani ka good munondipalirawo mwana unadzo apa paya dziri pa mudzidziki muzvimichenjedza nokuti apa panotoswinya zvakanyanya wodzika apa anozvidzwa iya kana kutomubvunza kuti papi anokutaurira nyeuti zingobvura wawa kuti pfokotera ndikunyepa ere mwana maita basa sununguka kumwa anako acharipi zvino ayo mukwasha zvaya murume wako acho anonzwisisa ninyakawawa shangu ndichangokumbirira pane zvandichaita ngoti ndidzime kuwana wako zvokuti ndingakupe chekukupa kuenda nacho hede unoswera watokirira shamwa ngawo ane chiki ofanikidze chimutumbi chino chikopokopo right hazvina muso simuka kuno toenda kumagezeso. Gogo muri wadi muri kunzwei zvakatangarira nguwa gogo akuru panapa ndiye mai wemumusha mukuru. Gogo ingawani maisombopika wani muipikira midzimu yemumusha izvo mabva marekerazve hamichazvikwanisi ba Alright, hazvina mhaka. Nitoti wabatsirwe tiri pamwe tochiona kuti tingadini. Andizvoba ngawabikwe, asi awa munozonditsvagirawo mabhodhoro 5 euchi. Muchazogara mapiwa mushonga wacho kuno wanosanganisa neuchi wodya
Oje. Chinotsika. Mazviva. Dai kwaioneka chibve chimwana chacho makwande acho mashizha acho. Ewa gadzira kukosora kwa kwari kuita. Chino. Unachidziwa chibve. Chinooneka. Chinobatika. Aha. Kana zvanetsa makoko acho chaiwe muti wemubve. Munozobvunza ndokutaurira kuti munhu aita sei amwe anonyarara kuti zivi kukosora kana chero munhu ari kukosora. Zvakanaka vakomana, ngatange masoja, hambai kumagezeso, hambai. Magaba anodai muchembera anoda 5 mashanu. Ndiri kuti kwamuri sekuvandira magaba euchi kuti titi mumboenda futi tozotanawo magaba acho zvanga zvakadini kuti tirangotsvaga magaba acho dambudziko rigadzirisike. Kana ari padhuze ndinoagadzirira, kana ari kure ndinoasira mushonga wacho waanosanganisa neuchi. Toita sei? Uchi uripo. Toda kuti basa ribve rafamba nekuda kwenguva yemakadhireyi nekuda kwebasa ranga rakawanda uko hazvisi kuite zvakanaka, mhuri ainomire zvakanaka. Ndira kuti inini panapa uchi utotsvagwa mundosiya mwari pedze basa racho rese. Pronto, saka uri kugezeswa wachigezeswa awa nemitututu ndaiona pano. Zvipere kwete kuti tirambe chikaundire mazuva. Ndoiti pandaita basa racho nchiripo mbuni. Ambodheni tsvakai uchi izvozvi. Hambai kubikwa, hambai. Ndai motsvake uchi chako mana zvozviite. Ngazvigadzirisa. Ngauye ndibve ndagara ndagadzirisa ndege. Hambai tese muri tiende kobikwa, hambai toni. Hambai kobikwa. Hambai mombobikwa. Madzimai, hambai. Mako kangba uko. Taramba wabudirwa mugate, asi zvikafasa munonza kuti woi imomo. Zvese zvirimo. Mhuri yekwapandukai yaparumbidzo nekutenda zvikuru nebasa guru rabatwa nasekuru Mukotsanjera pamusha apa. Ngatichisangane muchikamu chechipiri, mhuri yabva kundogezwa pamwe chete nekugadzirisa zvese zvaida kugadziriswa pamusha apa. Tichkach Mtv inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach Mtv, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach Mtv tinodzifambira. Ngauya apa. Anapandukai yaipa tuze mwesa. Ndione mwana wake. Anapandukai mweso yaipa. Aiwa ndoda rubudirwa. Arubudirwa. Ngafamba uya. Kana vana mwarubudirwa. Yeah. Anapandukai fambai. Ndiyo ndio ndamboteke nyoni. Ndamboiteke nyoni. Yefana kumangala ipa. Sasa zvinoita. Nauye ngozi. Tererai. Imimi mune nauye ngozi iri kunetsa mukati menyu. Ndizvo. Haisi nyaya. Zanenda toita so nenda vhura. Kana chichifana kudhubuka chodhubuka murudo nemunyasha. Ndizvo ka? Asi musanetseke, ndichamboona kuti panonga rubudirwa wacho iri padhuze here, iripo here. Kana iripo inobuda ndo machiracho ka. Handizvo. Tawirirane.
Sedombo rukumasiko kuri. Zvakanaka ombarume. Kana wakambobuda kapa musoro pemwana uyu. Nasuno kwatiri kuti ngatiteka iwe. Nguva yakwana akationa. Kana wakauraiwa. Kana uri ngozi. Aiwa dzinza raungana. Ndopanofanira kubuda kapachena. Utaura kanyaya yako. Pamhene. Uya utaure toni. Uya. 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 Takaira toni mukati medari. Famba toni. Chimbidza nguva yapera. Chimbidza nguva yapera. Mhm. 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 Wakauraiwa kupi? Unokwanisa here kureva nhoroondo yako? Famba toni. Famba toni. Famba toni. Takaira mukati medari. Tena toni. Takaira toni mukati medari. Uya toni. Kana uripo, chokwadi buda pachena. Kana uripo, chokwadi buda pachena. Kana uripo, takaira toni. Mhm. Mhm. Famba sawira nguva ndo yapera. Kana uripo uya utaure nyaya dzako toni. Kana uri ngozi chokwadi shua shua. Wobuda pachena wataura ndakauraiwa ini na ningi pakati. Ubva waripwa. Uya toni. Uya toni. Takaira toni. Uya toni mukati medari. Ngozi yenyeti makambotaura naye rimi. Handida ire ikaditi. Ya. Makambotaura naye? Ikaditi. Ha? Right. Oh, regai dida ise kurbana. Saka. Eba ndio azoto ni davu. Kama vimchonga. Ya toni. Ndini kati kuona bangabewe ni fembo dai. Zvakanaka ombarume. Hey! Gila tu. Siapa tu nombor? Siapa tu? Sama tu nombor. Sama tu nombor. Sama tu nombor. Nambah. Nambah tu. Nambah. Nambah sikit. Ya. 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 Famba tikubatsire sawira. Famba tikubatsire inange mtange kukuperekedza kwenda mukati memusha wako. Wasara. Famba to. Famba to. Famba to. Famba to. Famba to.
Mabato. Tikaira tu. Oya. Shika Sawira. Vanononga dare rako unomhanya. Otaura nawo naso alipo wese. Tuone kuronga dare. Uya. Semzoja panemwe mikono, tekaira tu. Swika, watoswika. Pano unokutsika pano. Chitekaira tone muchandavhura wamwaiwa. Tafamba, tavhura dare. Mitumbi yese yagezeswa. Kana paine mhepo yanga iripo tadzinga, chiuya utaure nyaya yako. Famba utaure nyaya yako. Famba tikurukurirani. Uya. Atidi unomira panzira. Unotaura. Famba tone. Chiuya atikurukure nyaya yako. Famba. Hatiwangoona umwe waitaura here Sawira. Nyaya inotaurwa yatikurukure. Gara tikurukure matare. Utiudze hondo yako. Kana wakauraiwa, kana wakaitwa senyi, unotaura wakomana ndakauraiwa ini ninonzi ningi ndakauraiwa ndoda kuitwa so. Na wino kurukurwa. Kuchema neshungu andiko kunopedza dare. Akatadzirwa ndiwe. Ndokunge uri ngozi. Kana uri chikwambo, kana uri chinyi unotaura. Wakomana makandikanganisira. Kana uri chikwambo wakomana ndakatoriwa ini. Uya titaure Sawira. Ona Sawira. Na wino kurukurwa. Tiri kukutambira utosvika padare. Uya titaurirani. Pane imwe mikono unosvika wotomutsana. Tokurukura. Handizvoba? Iya. Kana wari wakakutadzira. Kuti ari mabhinya, kuti ari magandanga, kuti wakaita zvekuvhuyiwa, zvobuda pachena. Nyaya inopera nei? Kuti makaurayana paukama, kuti makaitana sei makagochana, zvinotaurwa. Nyaya haiendi pamuchiba inoenda pavanhu. Vatereke. Kusimba Sawira. Kusimba. Zvino zvinini ndikati nditaure newe, oregara kutaura neni. Batsiridzo yacho nokubatsira sei. Kunonzi mazozviona. Chiremba uya auya pane chazobuda. Hapana. Watsikwa nani. Tapuma tagezesa mhuri misha isi wari pano wachena. Ungadai uri kutopembera kupauka. Sawira wazvita hako wauya wandivhurira dare kuti ndifambe zvakanaka. Zvino chiri kunetsa chinyomba rume. Ngatichitaurirane Toni. Uri kudei Sawira? Taura tinzweka. Uri kudei? Chitaura Toni semukomana. Wakambotaura gore riya ngatitaurirane Toni. Taura Toni. Uri kudei Sawira? Ngatichitaure. Takamboona nakashama. Ngatichitaurirane Toni. Wali panapa. Kudzai maoko, mundi kusimba. Totaura naye. Tora munhu watotaura naye. Ndopi kwarutaurwa? Mukayana baba muone konjimere. Yani wacho rutaurwa wasuwe. Mapeka sungaya sana. Ana baba ita sana baba omusha. Changamuka. Ndiwe mandebvere. Ndiwe rutaurwa.
Uya kuno. Uya imweshe. Kwete iwewe ba. Uya. Uya ugara. Uya komba duzi uya kuno shaman. Uya. Hapa. Ndio usunungu. Ndio kuna siku. Ndio kujira. Aisha. Garai pajira. Garai pajira. Gara barabara. Alright. Farai Pandukai. Ya mzazi yenyu. Ha? Makambosangana nemhepo iri kubuda pamwana wekana makambotaudza nena mhepo yakatasari. Ini kusvikira pe yakatombobuda handisana ndatombosvika. Totanga kutosvikira pe iri kubuda asi ndonga ndichimbozwa kuti iri kubuda. Kuti kweinonga iri kubudira nekwendonga ndiri ndonga tiri kwakasiyana. Munongozwa kuti kune mhepo iri kubuda uko. Tikati tichitoifambira kuti iunganira ka. Petinoiunganira haibudi. Asi kweinonga ichibuda anonga ari padhuze ndo anonga achiatenda. Makamboedza kufamba sedare. Mwepe achano. Ya zvakafanana noti tinonga takaenda paheadman kuti nyaya izoye kwemuri kungano tiri paheadman. Alright. Atikuru. Sawira. Ndira kuti utaure nyaya yako tinzwe. Pane shungu dzako nenhuna dzako nenhau yako. Ngatikurukure toni. Chigara utaure zvakanaka. Atidi izvozvo. Gara utaure zvakanaka. Tikurukure nyaya. Semurume tinotaura. Apa. Kubvuma kurambwa zvinogarira ikoko. Zvinopedzerana mhepo ikoko. Tinzwe nyaya yako. Chii chiri kunetsa Sawira? Chekutanga ngatange kuziwana. Unonzi ani iwewe zita rako? Ha? Ndiri kunzwa kuti kwanzi unonzi iwe paunounganirwa haubudi. Paunozobuda wega haubudi. Sei? Waitwa sei nyishaya idzi? Vhura muromo. Chivhura muromo. Kwete kuruma shaya pavhura to. Ndikakurambidza kawe usatenda. Chiri kunetsa chii wakaitwa sei? Ha? Go! Ndipasewo mutombo muchena uya wakufema uya. Iwe wakamboitwa sei nyaya yako? Kana paine rekuvhara nerakasungwa rekumatare nekuminamato nepape nepasi pemvura pese taakuchirira sunungurai kunyange neshaya dzese dzakasungwa. Ngativhure ukwanise kuchitaura pamusoro penyika ino. Chakabatwa nechakaparwa dzese chivhurira ichiona. Chivhurira ichiona. Mavhura ngozi. Unovhura matare toona kufungura. Sawira chii chiri kunetsa? Nhau yako ndei tikwanise kuitaura, tikwanise kuikurukura. Wakaitwa sei? Wakaita sei? Wakaita sei? Kuchema ndiko kunopedza nyaya yeba. Ngatichitaure nyaya. Zuva renhasi ndo rekugadziriswa kwenyu. Ukasataura nhasi ka umwe naumwe anongoparadzana nawo achingoti ameno. Saka nhasi sisi toda kuti utaure nyaya yako. Kana wataura nyaya yako tochiona kubatsirana tiri pamwe semhuri. Ndo patinotangira dai. Handizvo? Ngatichitaure. Wakaitwa sei?
Ha? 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 Ukasataura sawira hazvishandi chinhu. Tinokugadzirisa sei? Tinoti chii kudzinza kwacho? Wakaitwa sei? Wakaitwa sei sei? Naisawi, wakaitwa sei? Ha? Wakaitwa sei? Chitaura tinzu, chitaura nini sawa. Ndiri mutorwa wake. Wakaitwa sei? Chitaura nyaya. Wakauraiwa here, wakarohwa here, wakaitwa sei? Makambotaura nemhepo here mimi dzinza racho. Pamwe makambotaura nayo kare. Sachaziye iri kubude panayo. Ini imwe yandakataura nayo. Kuti yange yaenda kuuraya uyu. Vayataura kuti ndinoda kuendeswa kumba kwakuita ndikutsikirwa kuti Sekuru wasauyisa munhu. Tataura nayo vaya ndoda kuendeswa kumba kwangu. Ndikuda mombe yangu ndidzoserwe kumba kwangu. Sekungotaura kwayaiita kumashure. Patakabva kwaSekuru, patakamboenda kwaSekuru. Semutauro yangu itaingo ndoda kuendeswa kumba kwangu asi ndoda kuenda nekupi? NekwaSekuru ande. Mombe dzangu dziripo dzese. Ndomutauro yakangoita ichiti pano vari kundivhara. Musi uno wakatonditi pano vari kundivhara kuti ndisabude. Sekuru ande nacho ndia. Ndikoma yedu. Wali pitinawo here pano. Koma acho akashayika. Pakarana asi anacho panapa. Wana wacho walipo pano? Hapana. Kana wana. Uwo ndio imba yaramba kubatana nini? Uko. Ndini mai mwana ubeti naenda kumachechi kweninomboenda naye achina matiro. Inobuda ichiita izvo ichiita zvoshungu. Asantaura kuti ini ndiri mwana womushamuno. Ndikatomubvunzisa utaura kuti kana mukaita nharo ndinouraya. Nyasotsanangura nyaya yenyu. Dzacheme bamwe. Anga pasina anhu achekwa Pandukai. Ndikatomubvunzisa kuti urudei pane mwana wangu. Unoti kana mukaida kuita nharo ndouraya. Asi unoda ndiri mwana womushamuno. Tsanangura yako ya musacheme. Batsiki. Usaka Sekuru wali. Uri ndakauraiwa asi ndiri mwana womushamuno. Saka asati ambobvunzwa ngehama dzacho ndinenge ndinaye. Naisawira. Kana uri mwana wemunomuka kana kuti wakatadzirwa uri wemunomu. Atendidzo hama dzako dziri panapa idzi. Yakwana nguva yekuti titaurirane newe. Totaura kanewe. Otichema obva waraga kutaura. Tinobatsirana sei? Kana uya ari yemukoma wako kana ari muning'ina kana ari yani hatichazivi. Wakaita sei? Ha? Taura tinzu. Wakaita sei? Unonzi aniwe sawa. Chintaura zita rako ora tiziwe kuti ndiani. Taura tinzu. Chindudza zita rako chete, zita rako. Ndoziva ndiani, ndiwani zita rako. Ndiani? Ha? Ndiani? Unonzani? Wati unonzani? Handisi kuzwai. Chimbomera. Naiwe sawira. Iwe umbori ani uri pamwana? Uri ani uri pamwana? Unoziva chii sawira? Ukaona wabuditswa padare rakadai kunzi utaure ukarekedza kutaura saka uri kunetserei munhu? Uri kunetserei chitaura oraiti? Wanhu waungana wabvisa nenzimari dzekuti chiremba auye ndakugadzika padare chitaura nyaya yako zi chitaura nyaya yako zi saka wakabvumi nekufa kwacho. Wakaurayirwa iruti konongono uri muroyi here? Uroyi ndio unonetsa kutaura kapane wanhu. Dhumanise vanhu misoro. Taura kati apadare zvigadziriswe. Kana pane chida kuripwa wakumana tore ng'ombe tumu uripe tigadzirise zvipere. Auchatauri.
tinokubatsira sei alright tikuti uri chii alright nyadzimbuya here tete here unonyara kutaura pane wafichirudzi mudzimu unotarisa pasi uroika kana uri mwana wemumusha wakaurayiwa unotadza kutarisana nehama dzako pakuti kudi ingwani dzimwe ngozi dziri kubuda panapa dzeuroyi wakahiwa uri kutaura wani ndendendende ko iwe korododo ndokuita sei chitaura nyaya yako tinzwe ndakupa mukana wekupedzisira kana usingadi chibva ipapo ndiwani zita rako ndiwani ha ndiani chitaura tinzwe ndiwani ha saka chibvako ipapo chitama paropa rake handina zvandingakuiti handishandi neyo kana usingatauri bva ipapo tamatoni sununguka bva ipapo wende katoni chibva paropa rake chiteerana natenzi wako enda ubude pawana wake akakutadzira akakupara akakubata ikoko kwete ucharamba uchinetsa munhu mwangu nzoro budiwa bandewa wawe ndo afungo ha ndero howe umwengacho zvakaoma pachina umwe futi mari dzako ndiva mubatwa ane mhepo dzacho imwe ndizvoka hamene kuti kumadokera kwenyu kuno kundeko sikai makadai somotsvaga muti wamunopoterera unopoterera makavhura mushonga iwoyo poterera muti uyo vamataura zvamuri kudai mimi ndizvoka enda ubude pane munhu akakuuraya ndopata kuti uende ponobudira ikoko kana ane mhuri kana ane chii tasaizvozvo maufuridziso do mutenderera muti uyo manzwa musaite pamuti 1 ndonenda pako iyo pako iyo pako pendezi chii andisonzwa shona iri munhu muridzi wacho unozi wakafa wakauraya munhu wacho hazvina mata ko mhuri yacho yakafa yese akuchina kana wani kwasara awa tete wari kutaurwa hanzadzi kwasara wana uye hanzadzi dzavo handisi wamwe wacho asi wamwe wacho ndo wasipo pana o imimi ndimi wamwe wacho osaka bhazuka kuda kuya kunemi ndozvatiri kuti ngariuye kakwamuri kana richigona kutouya pandiri ngariuye ndiri burise pariri kuenda napo pasi imimi nhau iyi munoiziva here imimi wamwe wari kuiramba manye ndozvikuitika wamwe wari kuiramba wasipo pana basi tiri kuiziva ngachibude nekuti nyaya nyaya 3 dzatosiyana ini ndiri kugaza nyaya yekuti iende yobude wamwe wari kuti ngaibude wamwe wari kuti chii pane nyaya 2 dzakasiyana tinogona kuti nahondo iya toibuditsa apa yoti ndakuda zvinhu zvangu muri redi pazviri here muri kuda kugutsa vari kuramba here kana kuti nekuti kugutsa ari kuramba ikabudira mumba make zvanaka ikabudira kune ari kubvuma handizviziva ini saka imimi giya ramuri kuda apa nderipi tani ndozvandakupai bhazuka rangu iri richiendai pamuti motenderedza muti amati iwe wanga uri kubuda pandiri chienda unobude kune ari kuita sei ari kuramba
Pepe. Tapedza. Chiti. Ingoro wane membo choti wara. Ikoko. Zvikabudirawo ane mwana uri uramba. Ndikoti ati woti tsvaga ukatese. Imimi muri pano muri kubvuma. Kana kuri kubvuma kwechokwadi ndizvo. Kana kuri kubvuma kuda kuona kuti inyaya itwa ndizvozvo. Tiyakumba neikweyo chakugwina. Tosangana ikoko. Nekuti musi umwe wapfuma ari kurwara. Takaenda pamwe patakatoti tinobatsirwa notaiti ndiri kurwara. Ndopaakanzi mhepo inogona kusazobuda panouya chiremba paari, asi iri kudzokera futi kune wari kuramba yokuungana nemi. Saka iri mugiya, saka mbainaro tiri mugiya. Nhasi panapa yaramba ndizvo kuno wari kuramba yoendaka bhora mberi sichatuda. Kana ikabuda paunhu 10 kuno wari kuramba bhora mberi. Nekuti isusu panapa tatone ukame kuti kati ngatiungane hatirambi. Nhumbu ndo dziri kunetsa ikweyo. Tapedze basa. Anhu enyu asingasvika anongonzi anhu enyu asingasviki yayo. Sekuru ndokumbira kubvunza uyu haendiwo here kuti iende kumba kwayo nekuti indatambuda haana kuuyawo pane wangu. Iye munhu wacho wakatouraya mwana wakacha anokuya pano. Ngonotenderera mutiso wakaumva obva wataurira kuti ikoko obva wafuridza wachena ngawaridze mhururu tione. Hana mbonzwa muri kuimba vakambo kekufara. Hana mbokanzwa munofanira kuimba muchimbotambawo pamukova penyu zvekufarawo so muri kugumbukenyu wakomana. Munoita takomborerwa naJesu. Meno mberiyo munapedzisawo zvemwega. Hamuna kumboyemba chimboimba itoni. Mukaemba vanda kutengerai masikadi. Eshe. Musimuka wakamuchifara kakuratidza kuti akakuonekana kane muriyo kapandukai. Obrigado. Mostara sagananga. Obrigado.
Tichkach TV.